yangu yakamira kuti idzi hama dzangu uyu mukoma wangu uyu munin'ina wangu kwemumba. Saka kubva pataita nyaradzo yababa vakati ivo vagara nasekuru hanzvadzi yamai kuti isu vana vese tibve pamba. Saka ina handisipo nhaurana naye vakasara vachiita makuseni musi wozana. Saka pandakazodzoka masikati ndakaona namukoma kati komukomana achidiwa anova ndiye Crispin Majuru. Zvikanzi sekuru vari kuti munhu wese ngaabve pano pamba. Ndikati sekuru anogoti tibve pano pamba ndava yei toenda kunogara kupa handi pano ndopamba pedu sekuru havatonge pano iye hanzvadzi yamai. Zvinhu zvaita kunge zvapera ipapo. Masikati pakukuridzwa ngoma nyaradzo sande iyoyo kubva vatishedza tagara mumba tega semhuri zvekare vana vega vega takakwana tiri 8 tikutaura mumwe ubva watanga zvanzi nhau yataurwa ndiyoyo kuti mufanira kubva pano pamba. Tikati koindobvirei sekuru havatonge pano sekuru vangu vasisipo. Zvikanzi zvarehwa ndizvozvo zvikanzi naMistoni kana uri sewe nyarara ndingatogera bvudziro nebanga ndagara ndakati kumaka ndanyarara. Zvikanzi tikupa mwedzi miviri unge wabva pano pamba. Imba iyi i4 rooms dzekustadium ndakavhara kuvhuranda baba vari wapenyane 6 years kugara. Ndakavhara kuseri kuvhuranda kugara ikoko ndisazve zvangu ndakasiya nemukadzi. Saka ndagara ndadzikama ndiri kumusika mazoese hapana iuya. Pakazoya mukoma Crispin Majuru kumusika wandotengesera. Zvikanzi bamunini nhau iyi yatakataura makainzwa here. Ndikati nhau ipi? Zvikanzi kuti mubve pamba. Ndikati ini pamba handikwanise kubva sekuru havatonge pamba apa. Zvikanzi aiwa inini ndindakazvitaura imi mofanira kubva pamba ipapo. Ndikati kana muri makazvitaura muchiona zvine kodzero chiendai munopaza mubvise zvinhu zvacho mukandipaza. Saka hazvina kuita musiwo ndaenda kumba after 2 days ndomborarako. Saka ndaenda kuswera mangwana acho ndakasvika kumba ndikaona kumba kwaiswa quicksand. Ndichidzokera futi zuva racho kuswera mangwana acho ndakaona kumba kwane zvidhina. Ndichidzokera day number 4 manheru kuma to 10 ndakasvika ndaona patopazwa patovakwa zvakasiyana nezvangu. Ndichitendera kuseri ndinosvika kuseri ndakaona zvinhu zvangu zvakakandidzwa zviri panze kuseri uko. Ndobva ndapinda mumba ndobva ndabvunza amai ndikati ko nhaye amai vari mubedroom mavo mumba mangu mapaza ndiani zvinhu zvangu zviri panze. Zvikanzi handizivi. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda mangwana makuseni kuchiedza ndakabva ndaenda kupolisi ndichinomang'ara. Ndikamang'ara nhau yangu vakanditi aiwa ine yako iyi ndeyemhuri enda kucivil court kana kwamambo ikoko kana vakudzora kuno. Ndikati ko mudhuri wangu wapaza zvinhu zvangu zvakandwa panze nepfuma yangu nemachira angu ese ari imomo ndinozodii. Zvikanzi aiwa enda ikoko kana vakudzora kuno udzoka kuno ndokuya kwandaita kuno. Ari pakati akaita chii munyaya yacho? Ari pakati uyu ndiye akapaza imba iyoyo ndiye akabudisa zvinhomba akakanda panze Miston. Kwauyo avari kunze uyo ari kunze uyu ndiye akataura kuti iye ndiye akatita ndiye ane simba rekuti pamba muri vana vababa umwe chete? Tiri vana vababa umwe chete. Mai vamwe chete? Mai vamwe chete. Handizivi manje kuti chokwadi ndoziva kuti baba ndizwa ndamai nokuti zvandiri kuitwa ivo varipo vachizvitsigira handichaziva kuti ndevangu enda ndavazivangu nokuti ndaigarapo baba varipo nguva yese hapana munhu aimbondidzinga kuti ibva pamba. But shona chaari kutaura chibatei nokuti ukaona pamba pane vamwe vana vanobhurudoza vachidaro kuno umwe mwana kuchivanhu chedu isusu hatigone kuzvitendera. Saka toda kuti ivo vapindure. Nai shamwari wakapaza imba yemukoma mukoma muning'ina. Ndikutobvunza iyi ndiri muning'ina. Makapaza imba yemukoma muchirasa zvinhu zvake panze? Hatina kupaza kwete. Nyaya yakaitika mambo ndeyekuti mudhuri wanga wakakireka wakavakwa usina brick force. Wakagara almost 2 years mudhuri wakakireka. Takatotuma mukoma na Blazi ine munoudza Blazi kuti ndoda kugadzira kumba igaze kumba pagare zvakanaka. But Blazi vakapindura mhinduro yechiti hanzi mukoma vakapindura vachiti ndikutaura nababa vakafa vakandiramba ichigara pakadaro. Ivo havagarepo but zvinhu zvavo zvinogara imomo. Amai kuti vazive kuti vadya doma vane chavadya here havana chavanoita but imba iri kugara isina munhu ende yakadonha. Mwana mumwe akatombowirwa nedhoo akachekwa roko. Mwana wasisi vari panapa akachekwa roko ende pamba pakakosaradzika mungati pane vana. Ndakati rege ndigadzirise mudhuri umire zvakanaka. Zvinhu zvake hazvina kukandwa panze ende bhilidha wacho akavaka utoripo
anokwanisa kuti witnessera kana achinge achidiwa umboziva. Saka ndisingaziviwo ipapo kuti kuvaka kwandikaita pamba pandakanganisa here, because pane imwe nyaya yekuti iye aiti kana achinge auya pamba aishupa amai achivabvunza amai kuti baba vakafa nei, baba vakarwara 14 years. Aisvika achibvunza amai kuti baba vakafa nei, kusvika achituka amai tingoudzwa kuti akutuka amai. Ati isusu sevana hatina kukwanisa kuti takakwanisa kunoudza ana sekuru. Ana sekuru vakapa nyaradzo, pakaitwa nyaradzo yababa, ndopa vakabva vataura vakati vana vese ngavainonolodya vasiye sisi vedu vagare pano pamba pavo. But iye anobudisa mashoko ekuti kuti imba ndeyangu, tisingazivi kuti imba kana iri yake akadzinga amai vacho futi vakagadzira imba iyona baba vacho here. Ndo nyaya yakati kushupa pamusoro pamukoma wangu. Ende foni tori nawo mafotos ese imba maitiro yakaita up to now, neproperty yake ari kuti akabudisa umbowo hwese tinawo zere. Makabudisa here? Hatina kubudisa zvinhu. Makavaka sei izvo? Patikavaka zvinhu takasoredza ku one side, takavaka mudhuri takaumisa kungori kufront kwevranda kwari kuti takavhara ikoko kwacho ndikwatikangogadzisa kuti kunaka. Sorry mama. Saka takabva tangogadzirisa because paive necrack yakabva kumusoro kusvika kuzasi. Apa yakavakwa imba iyi pasina breakforce. Saka taitogadzisa kuti papa panake paonekerewo sevanhu. Mai vari? Amai ava vaugara tinawo varapa. Mai, muri ndenyu irapa? Muri ndeyangu. Tiudzei chimiro chakaita pamusha. Pamusha apa. Endai mugare pamwe chete nevana venyu. Usatsamwe mbai kana uchiva kuna mambo akasunungura. Handitsamwe ndotozoti mambo anondisunungura pane zvinenge zvichindinetsa. Chii chiri kunetsa pamusha? Vana vangwa. Uyu mukomana ndiye anoshupa, ndiye wandaigara naye. Ori baba vake vachirwara, baba varwara 14 years, ndini muchengeti. Kana kuti auyewo kuti baba zviri sei, baba zviri sei, haauyi. Azoti imba ndiani? Amai. Ndikati baba vakafani pana mpaka pana. Ndotadza kugara sei iri imba yemurume wangu. Zvikanzi imba ndiyedu vana vacho. Saka ndogara sei. Ndikabuda onzi itai moja nyama yenyu kuseriko, ndoti imba yake iri kuseri. Otiende moja nyama ya baba vake manje vari mumba vari kurwara, ndonodya inini. Ndoudza ava vakauya, zvokundiita munin'ina wako pano, ona zvaari kundiita hazviite, ndinoremerewa, ndofamba sei. Iye zvino kuti ndiite zvandiri kuita kuti ndiwane kudya, ndinobuda ndononhonga mapurasitiki, ndouya ndichitengesa. Uya haagare kumba, chifiro chaita baba haagare kumba. Arikugara kunokwiriwa mamota anoenda kugadzema, ndokwaanogara, haagare kumba. Akangosiya ateya chete zvinhu zvake mumba kuti hapana anogara. Asi uyu ndandisina kuona kuti akakanganisa. Akati une mari isusu hatisi kukwanisa kupa amai chikafu. Tida kuti tikagadzira tidi tiise munhu amai vawane chikafu. Uyu ari kuramba kuti inini pano ndini ndiri kubudirwa. Ndikati hakuna munhu anoti akafa gore iroro akutomuka pane munhu akutaura. Zvinoita hazviiti. Uyu akuti ane svikiro rababa vake, baba vake vari kumutasa bude pamba. Inini ndouraya munhu 15 years ndichichengeta ndozouraya. Ava vese vana 9 months noti chijoko kubereka munhu kuti akure, asi haone kuti ndaamai. Unozondiona ndafa ndokuzoziva kuti amai vangu vafa. Zvinoita here. Dai pandanga ndichida gombo kuti mutibatsire. Uyo ndatomuona kuti mutoriro zvichida, kana achitaura matauriro akadaro amuri kutaura kwamuri ndo mitoriro nembanje dzavanenge vachirova mumaraini. Handiti mapawa, ndiri kuda kuti tidzokere pekuti mhuri makadai nayo sevana venyu, dambudziko ramuinaro samai pamba penyu, munhu wese ari over 18 ngaabve pamba ipapo. iye zvino handina mwana aripo, uyu ndiye aifanira kuva aripo. Manzwa here zvatakutaura? Chatinotyira vanotema kana kuwanikwa makatemwa temwa. Izvozvi pane mumwe asipo, iye anoti akangomwa chete akauya anondibvunza kuti amai baba vakafa sei.
asi munhu wese aripo baba 14 years vachifa baba. Ndakomana nhamo dziri mumisha umo dzakaoma. Iwe ndiwe mukuru. Tibatsire tinzwe zviri kutaurwa namai. Zvavari kutaura ichokwadi zviri kutaura mai. Ndikuti pamagariro chaiyo munin'ina wangu ane kaunhu kakaipa. Endeni unototadza kunyatsomunzwisisa chaiyo zvokuti uedze kuda kuti utaurirane naye anokuita zvimwe zviyo zvokunyatsokuona kuti unoega unodzimatangosuduruka tanyatsoona kuti tirambe tichitaudzana hazvikoni. Asi unenge uchiedza kuda kuti umuonese kuti unoshamari zvakadai zvakadai. But munin'ina wacho nawo ameno pamakurwarisa ndofunga anyanyisa munin'ina anyanya wake wakaipa wakatoipa zvachose. Saka munoziva here kuti kugarisana namai uchiita kunge sahwira wako ingozi mumusha? Tinozviziva zvakanyanya. Saka tachiedza kuti tigadzirise zvinhu izvozvo. Tinotozviziva. Munogadzirisa nyaya iyoyo naiye futi muchimugadzirisa. Manje mambo chinonetsa ndechekuti mukoma wangu anoramba vachidzokorodza tinokataura navo ndapana wangu ndazvidzwa ndabvisisa munin'ina wangu ndabvisisa but vanoramba vachidzokorodza that mistake vanoramba vachingoita. Amai vanovaona sevasiri amai ndozvinonyanya kundirwadza inini but handina chandokwanisa kuti ndiite samukoma ndondori baba vakasara towana baba vakasara but zvinondirwadza pamwoyo pangu inini zvokuti vakoma vangu hapana munhu anombovenga munhu akamuvenga mukoma wake but ndovenga zviito zvavo zviito zvake mukoma wakawo zvinotoita kuti vamwe vanin'ina vake vari kumashure vatove nebad influence futi vanenge vakuita ngati vanoona ngati zvakanaka zvaanenge achiita ende ane vanhu vanenge achisimbisana navo mumhuri achituka amai achiudza amai mashoko ekuti amai muri muroyi muti munhu muroyi sei akachengeta baba vakarwara for 14 years baba vachirwara vachionekwa naamai kuti hanzi muri muroyi ko iye mukoma wacho vakati kudyiwa vari vadiki vakasiwa kusvika vakure kudai nanhasi varipo ndozvimwe zvezvinhu zvinondibata pamwoyo pangu zvinondirwadza ndozofunga kuti kugadzirisa nyaya zvinandigadzirise pamba sezvo vasingakwanisawo kuti vachengetewo vabereki vadye ndivharewo kuseri uko amai vawanewo mari yerendi vachibatsirikana zvavanenge vachida izvezvo amai vanodya muriwo usina banomasi but iye anotengesa banomasi pamariro papaba vacho pakuti baba vake pakapasingadyiwe madomasi taitoti kutenga iye ake kusvika kwacho iwo asingawise kana pamariro papaba vacho panoti baba vake vakamusira imba zvozo zvimwe zvinondirwadza ndakatarisa mukoma wangu vakoma vangu vesa mutemo zvaunoita baba vakafa mai varipo mai ndiye muridzi wezvunhu zvababa murume wavo handiti nyangwe mwakaiswa mazita imimi kunzi vana vangu ningi handiti munhu anenge ari mukeateka akavimbika pachunhu ndaamai wani vanogona kuchengeta imba yacho vachichengetera vana vavo handiti imba kana vanhu tese tabhazera imari isinganhongwe umwe neumwe wenyu pamaejisi enyu angadai atove newake musha kwete kumirira amai kuti vanofarini muchazopesera maisira mai muchetura nekuda zvinhu zvamusina kushandira hakuna chinhu chakashata saizvozvo handiti mapona saka iwe shamari uri kutamba chiramu namai ka mambo nawo dzataurwa dzese dziri kutaurwa pano ndedzekunyepa nditangire pamashure kubva urwere hwababa dhini ndaiona zvese zvaidiwa nababa ndikavatakura ndikaendesa kumanjoro kwavairapikwa nagogo kumanjoro pamba pavo pavakabva pavaigara baba pamba apa indaitolodya 2 rooms self-office center ndaivapa 5 years every day kwamanjoro ndaidhirava tractor ndaitotraktor yachikwana ipapurazi pajohn macha panew macha ndii ndaigara nayo kumba iri nyowani yems ferguson ndaidhirava every day ndichienda makuseni sandaenda kupurazi ndoenda nechikafu makuseni ndobva kupurazi manheru ndoenda kupurazi netractor every day ndii ndairitira hapana kabvisa kana sendi rake kana chii chaakaita 2 pamba apa pavanotaura vakomana ava handina munhu wandotukana naye ndaane 4 years ndichitengesa kupa ndiri kutengesa kumusika uku ndinoya usiku varara ndinoenda makuseni vakarara handitaure navo
mukomana vari kutaura anenge aripo Simba ndiye anouya everyday anouya akadhakwa achivatuka ndiri kusengu nditombovava kuti Simba uri kudarira amai Sisu asipo ava mai Dylan hanzvadzi yangu namai P vasipo vakapupura musi wadainzi ini ndibve pamba kati babhuro mukadzingirei pamba vane 4 years 5 years havataure namai pano chavari kutadza chii chechi 3 pamba pavari kutaura vakomana vachiti handina chandoita ndoti urwere hwababa wese kusvika makore pandakamirira kurapisa baba ndipa zvakaperera hapana kamboenda baba kuchipatara kana kung'anga kana kupi ndinaenda nababa kuvarapisa ndikana navo kwamanjiro vakaita zvakanaka vakatomborapa vakarapa sekuru Gwati kusvika vaita zvakanaka vakazokwiringishwa futi pamberi apo kubva pandakazorera ini hapana kareitira baba ndaita zvese zvikafu pamba ndaitenga handikunyeperei ndiri panapa 1999 ndiri pamba ndaishanda kukagi ndakaisa magetsi pamba paine magetsi mafix ma1 amp ndikaisa magetsi emita pamba 1200 akaiswa nesili ndoyaiswa zesaiti torai macontractors aisi ndoyakaisa pamba ndikaisa gedhi pamba raitwa $600 randakaisa pamba inini indaiora $444 pasvondo kukagiri handitali clerk zvese zvondaita ndozvandakaita pamba ndasiya basa ndadai ndaenda kumainuku ndokwandakaona kamari kako ndasiya nemukadzi ndairoja 2 rooms andaigara pamba nguva yese ko zvakadii ini chatinofunga kugadzirisa maproblems ini pana ndichemera chete zvepamba kuramba ndiri pamba ndiri kusikurambirira kuti pamba ende zvakutaura zvemudzimu zvokuti chii zvese ndezvokunyepa handina pandakambodi kusvikwa nababa kwanda sei kumba ndokune mbi dzangu ndokune zvinhu zvangu hanzvadzi yangu indenowacha ndinoya kumba after 2 days ndinorara kumba pandodira irumu yangu yandogara ni mune zvinhu zvangu zvese musi wandanaenda kutaura ndakaona mune wardrobe nemubhedha chete ndozvazvimba hembe dzese dzadziri panze zvakandwa panze zvokuti pandakatoenda kupolisi koko dai polisi yakatoya itoona ita umbu chapupu kuti zveshuwa zvinhu zvazviri panze nekamuzukuru kadiki kaDylan zvinhu zvazviri panze kaitoti tatanzi nasekuru inini nagogo tizodzorera kumatenda atosvika kaibuda kaipinda pagedhi kanembwa so ndoka ndakaona hwani kakoibuda pagedhi kati ndatanzi zviri panze zviri ndikati musazvibate siye zviri pamba saka ndopandi kuchema kuti ndipamba handisi kuramba kubva endi kuti mudhuri wakapaza ndakavaka ndini nemari yangu zvese vakapaza havana vakavaka pamwe panyowani ende zvakutaura kuti unga wakakreka mudhuri uyu dhoo ndoranga richisheka pakashaya baba takauya tikabvisa dhoo kuti tingawire vanhu vaone kupinda napo vachienda yanga iri vhuranda saipinda naenda mudaini ndokubvisa kuti takaita dhoo ini ndokutakura kwandakaita dzimwe hembe dzangu ipapo ndikatakura ndikasiyawo mntu wandaswededza kukona ndandaya kwandakanopotera kuno kumazeti kwandotengesera nditira kuti kana programu yapera yerufu ndozovakisa patodzoka saka ndinozopavakisa kusvika panyaradzo ndakamirira kuti nyaradzo iitwe bhozi ndove zvigure paizopinda nezvigure zvekare ndikati risiya pakadaro saka musi watagarawo tiudzana mumba maita kuti ibva ndikati mai nini ndakatarisira kuti ndichivaka zvakanaka kapa takabvisa dhore nditese ndivake ndinogoshaya mari sei nditengetesa musika wangu muhombe wandotengesa makore ese kubva mucovid pandakabva panomureni ndiri pamalifse gadzima musika uri apo pandotengesera paya pokuti ukasvika izvo unoona pane order inotosvika $400 mapoketsi anosvika 25 nemarumazi nechi zvakazara pamusoro imambongezi muchitanga kutaura nemuromo wenyu munhu ane makore 10 wosapfuura 10 zvanga zvakadii kuti munge zvitaurwa namambongezi ndozvatorwa namamboterera kuno kune mumwe mukwende uri kwaita sewe uri kuti zvanzi namambongezi une 10 anopfuura 10 chibhai 1 2 3 kadai 20 seya muchebera ari pazvinhu zvemurume wake muchiuya kuzomaira mai kuti mugere sei pamba noti kugara ipapo tsvagai dzimwe dzimba dzenyu zvamuri kuita muita zveruve kuti mai muroi ngozi yero wana mambongezi kuna akatombotaura mashoko yayo mashoko aiwa pamusoro unobva une mhosva unga usina mhosva ukati vachitaura madzimambo uchipindura haisi nyaya pamusoro chandanga ndichifunga vanhu kana tichida kuvabatsira tinotsvaga sosi yekuti problem iri kubva papo tikagona kubata ipapo ndokuti nyaya igadziriseka iye zvino pane chinhu chinonzi imba vabereki vedu vanotibereka vanogona kutora saidi kuvana vavo vakabereka saka isusu sedare tisati tapinda muda kutsvaga zvese izvozvo tinotanga kutsvaga kuti chingaite kuti vanhu vagarisane chii munhu wese ngaabve ipapo asiye mai vari voga right kana vasara vavoga hatisi kuti ngavarambe vana vavo varambe mai vavo toda kutsvaga kuti chii chingazoita kuti
vana ivo pachezvavo varwe. Handiti mapo. Saka tiri kuti isusu kana padaro gogo ngavarege kukoshiwa kuti neeji yavainayo vanotoda makeateka anovatarisa every day kuti vamuka sei. Kurwara hakutaura kuti ndouya wakagwinya uri wega mumba unorwara ukafa mangwana zvine zvisetsa futi vana ivava kuti vakawanikwa vakafa mai vavo. Handiti mapawa. Saka ndinoda kutsvaga ndichibvunza tisati taupa semutongo kuti mune nzira here yamunofunga imimi sevana kusanganisira iwe Dread kuti munogona kuita ke namai vari pamba ipapo imimi umwe neumwe agare kwaanogara. Ya izvozvo zvakanaka mama. Gozi pakugara pamba chepo chepo. Mvunzo waunza. wanzi kwakugara ikoko here kune nzira here yamungachengete nayo magogo ava uchigara ikoko nai tinovachengeta. Iwe ndiwe mudiki kune vamwe here vadiki kwauri? Vese vahombe ndiri last born. Malast born iye ndinoda kuti ndipe caretakership yekuti ndiye anogara ipapo achiona mai. Vakuru vese ngatibvei. Handiti ngatibvei. Anogona kunge achigara kwake kwaanogara but ndiye ngaafambe achiona kuti mai vari kurarama zvakadii. Imi muchimutsigira semadzikoma. Hanzvadzi tadzinzwa kuti dziripo ndevapi? Muri kunzwa zvandiri kutaura? Mai vanochengetwa nemwanasikana. Kana achitaura ukeateka hwamai, mwana wavo musikana ndiye anodi anochengeta mai. Handiti mapawa. Saka nyaya yangu toda kuti tibvunzane tega. Imimi pachezvenyu mamuchifunga kuti nzira iri nyore yekuti mai vagare vari safe zvamuri kufunga imimi kuti vakadai vanozodai ndeipi? Pamusoro imama nyaya iyoyo togara takaitaura semhuri. Takatombourana pamwedzi wega wega katibvise $30 paamai but asi kukwanisika. Takatozoona kuti solution yandinokwanisa kuti ndiito selast born ini ndinolodya kwandinogara. Ndichilodya kudaro ndoti every month ega ega ndinouya ndosira amai vangu mari. Ndavasira mari ndakamba ndaona kuti mari yandikuvasira haikwani ishoma sezvo ndine mhuri yanguwo. Ege ndivharewo pamba pagadzirisike tise mumalodya. Tivharewo pamba tise malodya. Mukoma ndipo vanotora kuti haina handikwanisi nhasi muno mudare tinoda kutsvaga solution yekuti 1 tibvise hondo pavana vanyamunhu. 2 mai vacho ivavo nekutaura kwavo ndichinzwa nenzeve dzangu vari kutaura mashoko asingandifadze. Havagoni kurarama nenzira yavari kutaura pano kuti ndo zvavari kusangana nazvo. Ivo pachezvavo pasi pemwoyo wavo ndivo vanoziva kuti chokwadi ndechipi. Handiti mapawa. Saka vakataurira dare vada kutsamwisa dare ndivo vanenge vachiziva kuti hapaya ndakangotaura zvokutsamwisa dare. Hazvisiri izvo zvandiri kuitwa nemukomana. Iye mukomana uyu tese tikamupomera mhosva dzaasina. Handiti hakuna chakaipa chaanosangana nacho. Handiti ndo zvanoda kuti abatirire. Munhu kana kugadzirisa chunhu Dread ukaona vanhu vamirisana newe vachiti zvakati unotsvaga kuti right kuti ndipedze izvi ndinofanirwa kuita sei. Iye zvino pandiri kuona enda uloje pamba pako paunogara woisa zvinhu zvako wotanga kuzvigarira. Handiti imba yababa wako imba yababa wako. Iye zvino hamuna simba mese kana muchembero yarichi aripo ndiye muridzi wechunhu. Handiti muromo uchauya hapasati pane muromo apa. Mubate mashoko andiri kutaurirai. Handiti nokuti kana maita imba pamba ine muridzi wayo ngatisiyei muridzi wayo achikondorola imba yani yake kwete kuti imi murwe pachinhu chakashandwa nevamwe vanhu. Ndechenyu ndimba vaishandira sevana vavo. Tine vanasikana anorambwa kwaanenge akarohwa. Handiti ndiwo wamunogarira pasi sanzvadzi dzacho ndimana baba. Handiti tete zvavakarambwa kumurume
toita sei handiti. Asi mukaona kuti vangangokonzeresa vaudzei kuti chaachigondora chaachimombe, endai munolodha vatete, kana tichikubatsirai tinokubatsirai apo nepapo pamunenge makundikana sanza dzedu. Handiti ndizvozvo? Saka pari zvino toda kuti imi mutaurire dare kuti tatichifungidzira kuti todai totangira ipapo. nemi hanzvadzisikara saka kwanzi pindai pano mamba kutaura sokuti chinoti mayanga chenetike sei. Very good. And ari safe. Very safe. Pasina anomuvhiringidza pamba pake. Muri vakwasha kana ndii? Taurai. Semataura maita mambo, inini ndo marongero atakazviita semhuri yayo. Vasikana ndo vanotozouya vachiona amai vavo pamba pa. Kuti zvinhu zvedu zvinyimisikidze zvakanaka, ndoti anenge ane chaanacho ngauye achibatsira muchemberi wake achibuda achena. I think ndo zvinhu zvingatotibatsira kuti tive neumwe hwakanaka pane kuti munhu agare ipapa, ndoti kugara ipapa kwakukonzera zvakawanda. Imwe nawo gayataurwa pano maendzo ere mukomana achitaura kuti mukomana ari kuti ndikuedza kuti ndistende ndivhare apa nditi kuve nekamari kanobatsira muchembera nditi mese muri munhu muri kuti kudii. Inini kuona kwangu uyu mukomana ari right nekuti haasi kuti ari kuextenda kuti azogara ari kuextenda kuti kana aextenda mai kuvaniwawo roja mari yeroja iri ndoinenge chipiwa mai vachiwanawo chii yavanozoti ndawati circumstances every month mari iripo. Saka mukomana ari kutokonesa zvakare achiroja richigara ipapo hazvirevi kuti regedzai kusapota imimi ndokuti haikwane zvainokudzeni dzimba dzipane mari dzatoziva iye nokustenda kuvhuranda $30 ka $35 handita. Saka inomusvitsa kupi kubva 1 to 30 handita. Zvinhu zvavafana kutarisa imi vechisikana imi vakomana kuna amai venyu ndanzva mukoma ita kuti 888 ndizvo ndaimambo 8 vanhu motadza chembe 1 mukaidivhaida vanoidivhaida munamba yavo vanoidivhaida chembere kuti inopinda kangani muna inopinda 8 times. Pamusoro wemambo inini hangu ndini last born muremedu but ndinozamawo nepandinogona navo every month ega ndinovasupport. Ndakatanga nditombovaudza kuti ngatibatsiranei but vanhu vacho ndakatoona kuti havazvikwanisi kana kuti havada tizive but kudzimba dzavanenge vachidya ini ndotongoitawo zvandinokwanisa isunokuidzira iwewe pamutemo wedu wechivanhu iwe ndiwe baba vanochengeta mai. Paunonzwa uchinzi mwana mudiki abve pamba, zvazvinotaura kureva kuti ndiwo unopedzesera kunge usati watove nechunhu mumhuri, nokuti vamwe vanenge vawana mikana yakawandisa kudarika iwe. Handiti wapona? Saka isusu ukange une pfungwa yekuchengeta mai vako uchifunga kugadzira maresources ekuti mai vangararame sei, pfungwa iyoyo tinoitambira kuti ngaipfuurire mberi. Ndobvunza Dread nokuti ndiye amanhara, otherwise zvaikunetsai kuzvigadzirisa. Tinomutenda Dread kuti zvamakamuita zvakashata zvinogona kuzovaka chakanaka mberi. Sekuuya kwamaita kuno iye aona kuti panapa ndatadzira, iye toda kumubatsira asati vanhu kana vakauya kudare vakasanzi ripai munhu havana kubatsiriwa. Kumubatsira kwandiri kuda ini ndekwekuti ndanga ndichifungidzira kuti haana sosi yekuzviitira zvinhu zvokuti zvinomupa mari. Zvino ndiri kuona kuti anotori nesosi inomupa mari yekuti anotogona kurarama ari pake ega asina wanotaura naye. Akafunga handingati takaendesana kudare ndorasa munin'ina wangu, ndorasa mukoma, handiti patasangana mutupu wenyu ndiva nani? Hana Dhure right. Madaro pamasangana ukama ugezwe setsvida kavanhu mundiitiro dare ana maizuru ndokudzingai muno mundinyare go chengawo semanhanga hapana risina mhodzi. Vana ava vana venyu
handiti munovada vese zvakafanana, but pakaita umwe anenge achiita unubu pamuri, mangwana anozviona ega. Hauna chaunobata chikauya umwe mako umwe ukachibata kudai neunhu wakadii wakashata nemubereki. Kwedu kuchizezuru munopesera makupfeka masaga, makutanda botso, munhu afa. Handiti mapawa. Saka ndandichifunga kuti Dread, nyaya yako iyi kuti mugarisane zvakanaka, suduruka pamba. Handiti wotsvaga imba yako, woisa zvinhu zvako, woti tinoda kuona kuti mangwana munoti chii. Asi hatisi kukusudurudza pana amai vako kuti uvaramwe kuti ndakabva pano saka handigone kudii, handichakuchengetai, handichakupai switi nekuda kwokuti hapana waunenge uchinyadza. Mai ndimai, nyange rikachinja kwokubudira, mai vako ndiani? Ndimai vako. Kune vanoenda kuchechi chaiko chaiko, Mwari wedu wekutanga mubereki wako, watakadzuka muremekedza nekumukudza nekumuitira zvakanaka. Mazuva ako ekurarama anowedzerwa panyika. Handini mapawana? Hauna mbonzi ukakudza mukoma kana muning'ina unowedzerwa mazuva. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mai vako apa chandiri kuedza kutaura ndechekuti haugone kusiduruka pana amai uchiti tatadzirana. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti? Saka ndaida Dread kuti ezvino pane uyo ari kumashure kwako mudiki uyo mukuru uyo ane pake pari, mudiki ane pake pari, iwe ita pako pauri. Handiti wapawana? Daka rinouya mumhuri zvakawanda. Handiti mapawana? Gadzirisa ipapo chete uone, uchaona uchizodzoka rimwe zuva tisiri padare, uchizotiudza kuti mambo makaita basa ezvinoshuwa kutaura chokwadi. Tigere. Handiti mapawana? Noti one, hakuna anouya kwauri achikuchallenja kuti zvazodai. Handiti mhosva dzaungapomerwe dzese dzinobudikidza nenhau yekuti iwewe hauna pako paunogara. Handiti gara pako uone. Wagara pako iwe uone kuti ukarwara kana kuti ukadii havauye here kuzokuona vanabhudhi vaning'ina nemadzikoma ako, hanzvadzi dzako vanouya kuzokuona. Iwe ukaona kuti muning'ina arwara unoenda kunomuona mwana wababa wako. Handiti umwe neumwe kana pane vari kukunyepera vachikutadzira ipapapa, muhana jere ravanenge vachipika ndo rakakura manje. Ndoda kukuudza ukatadzira munhu. Handiti iwewe ndione kuti iye anotozvikoshiwa, iwe muridzi wakatadzira munhu uinazvo muhana takumana bhati zvandakaita munhu. Saka inda ndichifungidzira kuti for today nyaya yedu ndaona kuti dai mambogara kuti uyu kwake uyu kwake uyu kwake, mupevhe wei pamba apa mese muite zvekuti toda kunoona mai. Handiti toda kunoona chi amai. Muchaona kuti kugarisana kwamamuri kuita apa kunomboti chinjei. Ndokuudzai ndiri pano. Taura kuti mashoko enyu mambo akanaka, hapana pandiri kupikisana napo. Zvekubva pamba yanga iri nzira yakanaka chose ndagara ndichibva. Chichemo changu ndo chandochemera kuti inini pfuma yangu yandoshanda ndaichengetera umba wangu. Pandakaona zvinhu zvangu zvakakandwa panze, handabve ndakadzokera kumba uku ndichitoona kuti munhu apaza umba mandogara kuti handiri kutombondiona. Akandiona angatondiita zvisakarurama. Saka ndikuti ndichaiwana here pfuma yangu yanga iri muzvinhu izvo zvinoti nanhasi handisandadzokera kumba dzatova 3 weeks. Handisandadzokerako. Ndoma ndochengetera mari yangu yandotengesa ndochengetera umba imomo. tibatsirei. Chendiri kuona pakati penyu varumeka chinhu chidiki, hamuna rudo. Itai rudo vana vanyamunhu. Hapana munhu achazoya achizokuchidanana nehama yako iyi. Zvese zvamuri kutaurira pako Dread, ufunga changamire wauya ndataura zvakanaka. Dai muine rudo, muning'ina wako aning'ina wako mazita ako varegererei zvakatotsakatika zvakatsakatika, chikuru upenyu hwako hwana wababa. Then you start from there kwenda mberi. Kuti ndirarame zvandiri ndopfuma yacho ndaiunganidza kubva mucovid ndichengeta pfuma mari iyoyo ndozonzi nhasi yatsakatondonyarara ndokutanga pazero futi. Ndakachida kuti vakumbira flow zvo vanotiudza kuti vapedza tisati tadii. Pamwe pacho chinoitika ndechekuti mukasadzidza varumeka
upenyu unopinda musango. Mukatarisa pamuri kunetsana inhaka yababa, simba ravakashanda. Ko iwewe ukaenda kogara pakapira baba imba yakasiya baba uri papapo, mwana wacho ndori benefita wako benefita chi. Gadzire nhaka yemwana wako iri mama. Enda panoti iwewe mwana wako unomuka achiti imba yababangu ichi. Pane chinouya masikati manheru ndinochinondwana ndirumba mwa babangu. Urase kundizwisisa. Zvese tanzwisisa zvokubva pabanda kupoka ndikuti inini ngopfuma yangu yave mumba muzvinhu zvangu zvandakaona zvakakandwa panze. Ndendokouya mukaziyana kuti isusu ngatibudikire mushange wamai. Mai munovachengeta zvakanaka. Imba yamuri kuzibvese Bible yakakosha. Munhu akanyanyokukosherwa nemba iyoyo vanasikana avo. Vanorambwa kumurume, anofirwa nemurume. Anaende bikolojairika kuti unekubike mukicheni yamai wake. Pamusoro imamo. Right. Kana mukadzi tinoti ngano rega aitaura kuti apedze. Ndebe dzichipinda kuchengeta zona kuchengeta. Ziya kuti mukadzi wenyu imimi achinge aripo. Nehanzvadzi yenyu namai mukowa wacho watsvairike zvakanaka. Chaizvo. Saka imubudikirai. Makowa amai nemukunda mufarwi kuwaswa. Zvimwe zvacho dread. Ndazwa sekuti makaparadzana nemukadzi. Uri mudzimai here? Atamina. Hamuna mudzimai. Kazhinji kacho hamuna upenyu kana musina mudzimai. Mukazotonwa doro mukaputa fodya, hamuchabiki, hamuchagezi, kufa kwenyu kuri padhuze. Saka muchizwa chizi munhu murume raramiro yako iri mumaoko mwemukadzi. Unorarama kwenguva yakareba uchingochiri uine mukadzi. Vakadzi vanorarama vasina varume. Roorai. Mukawa muri munhu anoroora, zvemuri kutaura kuti ndine upfumi hwangu hwakaparadzwa. Dai muine mudzimai wenyu nedzimwe dzenguva makafurirana muine pemuri kutolozha kana kasitendi kenyike makatenga. Zvimwe zvacho munozoti mweya tsvina, zvimwe zvacho munofunge kungowengana, asi tinenge tiri kutoratidza kutofunga isi vacho pachezvino. Dai muri umwe munhu, itai kuti pamushamba namai mabudikirapo, mai wenyu hapana mwana ungatumwa kuzichengeta mai wako. Zvakambokurera kubva pamudumbu kusvikira ukure, une chawakabhadhara nacho here? Hapana. Chiita kuti mai wako wasara yashirikadzi, ndiwe bhengi racho iwewe. Chiwithdroweka. Hino ukaisa plasta mumaoko usikaswatuki hazvizomiri zvakanaka. Budikirai mukati mwezvinhu zvakashanda baba namai. Shandai zvenyu nevadzimai venyu. Imba iripo ngeyemhuri, muchide kuite zvirango, pande kuitwe nyaradzo, pande kupikwe doro, panode kukumbirirwa, todosangana sefamily. Ibva uri mumba mwako muchiti tiri kosangana mumba mwababa namai. Right. Pamusoro imamo. Ndangaitira kutaura kuna Jesu. Mai havarovodzwa ndechokutanga. Vakanzwisa. Chechitu. Pfuma yokutaura kuti wakaparadza nezi. Kutaradza kuti uri kugwa nehama dzako. Point yechitu. Uri kutorwa nehama dzako. Hauna kusununguka zvataurwa namama. Uri kubvuma kuti hungu ndinobva, but Mwana mako hakuna kuchena. Naika. 3. Rega kupinda polisi mukati penyaya iyi yokuti ndio pandochengetera mari. Naika. Polisi ikapinda yokuvhumburudzwa kwotsvakwa kuti hakuna mari yakambotorwa nditi kana chimwe chinhu. Vachadzwa havazokufarira, hamuzofarirana nditi. Chengetai mashoko ataurwa namambo nababa. Musharukwa kutaura kutiko kubva muchiberekwa namai avo kune here sendi rakangoabhadhara kuti mai wandirera wakandirera mari yako 2 million iyeyo 2 million. Hapana, ndizoka regedzai kupinza mapurisa mukati medzimba. Home Affairs kuya kwamaita puno wangu wagona ni but pawakuda kutabija ndokuti ndo pandikuchengetera mari yangu papi ipapo. Unouya usiku zoisa mari imomo usiku, wodzokera usiku imomo kumagumbezi kana kumuhome kana chiyanika. Tatautaura ndizo mbavha dzambakati. Handikwakuda kuti kuende kwamapurisa. Kana mapurisa akuzovhumburudza kuoneka kuti havasiwo, vachafara nazvo here. Buda pachena mwanangu. Imba ndenyu mese, ngati muri dzachiri mupenyu, musagwisane naye. Ndanga ndichifungidzira kuti muchapedzesa nekumuudza kuti kuno kudare rekuyananisa vanhu vechivanhu. Muri kumurera ka muudzei kuti kuno kwakushande chibhanditi. Kuno hatishande chibhanditi kuno. Kana afunga izvozvo ngaaende kucriminal law uko.
kuno hakushande nyaya yakadaro. Kumba kwake uyo haana sefa yekuchengetera mari, harisi bhengi rekuchengetera mari. Handiti mapona kutaura kuti namamune mari yangu mazenge makadini dini, kungonyadzana nekukaurisana semhuri, hapana kwamunenge muchienda. Saka kuno tichizvipa nguva yekukuyananisai kuti mudzokere kumba. Kuno tinorwira rudo chete kuti vana kana mamarasana mukadzi nemurume endai kumba muchiwirirana, kana mubereki nemwana makanganisirana endai kumba muchiwirirana, ndo basa redu. Kana manga muine pfuma yako iwe icriminal Ichida kutsinhira pemuri kutaura changamire. Pacriminal law zvimwe zvode kutsvage wamwe wanoti uchida kupinde munyaya itsvage, kutsvage nyaya kupara imwe nyaya zobazwisisa, kutsvage nyaya kupara imwe ndokuti uzoone solution. Handinda kutaura mushaka kwamanga kuti kana vakupinda mapurisa handiti haisisiriyo kuno manje, isu kunotoyananisa tichitarisa dzimba kunyati kutarisa chembere iyo. Saka ndati ndiani akamborovodza amai vake kuti mairovogwa ndijepfuma, handiti hapana. Ndazvinzwa maita basa zvokubva pamba ndatendera nazvo ndawira nazvo. Handiti kana kutiwo pfuma yako yakatsakatika yacho unoenda kucriminal law, zvekuno kundatenda mandiyananisa kuti pamba ndagara pamba ndobvawo zvakanaka. Ndichanaingochema chokuti makandiro andakaona zvinhu zvangu zviri panze ndichawana here upfumi hwangu. Ndaitotarisira pamuri ngezvekuti sekuzwisisa kumaitaka muri wana wamunhu wani. Dai izvozvo mambo aroti garai pasi mutobatana maoko ekutoshekana ndakakanganisira sevana munhu wani maisa rudo pakati penyu mwedzeri nyararo nerugare chete. Dai pane kunzwisana ipapo vaifanira kundishedza, handiti haipaza nekuburitsa zvangu kukanda panze. Hazvishamifadze kuti ndosvika mubva na 10 o'clock usiku ndona zvinhu zvakakandwa panze, mudhuri wapazwa zvatochinja. Ndopinda mumba ndobvunza amai chii chaitika, mai kuti handizive, amai kundiudza kuti handizive, asi waiziva zvirikuitika pamba. Ndobuda ndozoudzwa ndikamuzukuru pagedhi kari kupinda pagedhi kuma10 koko kuti ndozvaitika. Pamusoro imamo ungati iwo ungachengetere upfumi pamba panogara pasina dhoo, upfumi unoiswa imomo uchingira upfumi mumba mangu mandogara, hamuzi mangu haupinda, zvokutochengetera pakona ipi papi wakawanda sei upfumi hwachona shamwari apa kuti nditaura uwandu hwawo imi mutopokana nene kuti maamusina. Saka mamune 2700 US dollars zvianochengeta mari yangu, ndotengesa ndichengeta mari yangu. Handina bank account. Saka ndisingazivi ndambotaura ngati regai kudhonza mapurisa mukati memba ndizvoka mozopedzisira makutovengana zvakakurisa kukunda izvi. Regai kukudzeni muchaienda uku criminal law mutopedza madzoka pasuku kuno makudzoka kunochenjera kuti tabata shamu. Mambo apa hana shamu yakurova iyi, but paunozodzoka achakurova ine shamu. Inzwai zvodzoka namambo. Mambo ari kuti muno tinoyananisa, isu hatiparadzani, hatiparadze vanhu kuti isu but kana uchiramba mambo akuudza kuti criminal law uko ndokwaunoti hati mupa makanga mune 2700 unenge uine hana kusvika izvino usina kumhangarira vanhu 700 mwari mota inomota mishini right. So ndinoda kuti nditende kuti ndakubatsirai nepfungwa dzangu pandinofunga, pandafunga ini kuti ndigadzirise nyaya kuti muve vanhu vasingatarisane nekona iziso, kuti munhu wese anoziva kuti ari paover 18 years mumwe neumwe ngaagare pake, mai vasare vari voga. Kana vasara vari voga tabva takujekeserai kuti hatisi kuda kuti muti nekuti masara moga hatichagara pano tazoti kwete, hazvisiri izvozvo. Tiri kutsvaga solution yekuti imi mubatsirike muwirirane sevana vanyamunhu. Iwe komana mudiki pamusoro taurai pambotaurwa kuti pane kamwe kanodhakwa maningi ningi, handizivi kuti pakaite nguva here kumumudaidze amumurayire kuti kuchengeta iye kana aona vanhu vese vabva ipapo, iye ane 18 here
uyo ati uyo 39 munhu wese atuka mai dakugara ndakuudzai mombe kwa mambo nehwai makuna mombe kuna mai vacho ivavo nehwai zvekare ichiuya kuno tozoda mbudzi kugucha saka musatambe mumakumbo amai muchishamisira nekuda kuonererwa nevanhu handiti mapohana dai mai ava varivo vakauya izvozvi kuzomangarira mukomana kuti anondituka achinhingirira izvo ndingandamusendamisa kudhara maenda kumba kwenyu makutodya kudhara ndapedza nemi apa ndiri kutsvaga nzira yekuti vanhu vari kuda kugadzirisa nyaya mega mugone kuigadzirisa pachenyu mwana wanu kutaura naye anga achikupindura achikuudza zvaanoda iwe uchitaura auchidingirira nyaya iri pabepa ipapo ukanyatsowana nguva uchida kuverenga tinokupa unyatsonzwa kuti zvawanga uchitaura zvanga zvitaurwa neuyo zvataurwa neuyo zvese zvinenge zviri pabepa iroro unopiwa haunyimi mambo akanaka kufarira ngedzi anokupa zvaunoda ropu saka indaifungidzira kuti dread hatina kustopa nyaya yemari yako iyi unoenda kucriminal nhingiyo kuti akwamambo vakanobata nyaya yakati yekuti yananisa kuti tiwirirane vakapedza izvi vakati no zvinoda kunhingirira kuti tiuye kuno kumapurisa tione zvastatement dzako paunovhura dhoketi rako tinorivhura uchiti chii handiti mapawana saka ndinoda kuti tikukumbirei kuti dare renyu ndo paraperera pano kana masaina tosangana nerimwe zuva mune zvimwe zvikamu